Hi guys, welcome back to my channel. If you're still new, please don't forget to subscribe, ring the bell so that you won't miss any notification whenever we upload a video, and welcome to the family. If you're a returning subscriber, shout out to you for coming back to my channel. I started out to PKD and I just want to thank you so much guys for your unwavering support. Our channel is growing each and every day. So don't share me so name. Again guys, I can ask you to miss my likes and it. My likes and you can share and also my topic and rukuya now. Murukwa chambira, murukwa farira. Saka my likes and you can share guys. Kutinduane simba wa saletis. Kara kutindrami nchaka zunginyaya. Dishuya nazo. Then comment section. Ay wa yaka kusha guys. Ndeye nyu neni. Handiti. Imi mune mchiluza mafungira mune mchito below the comment section. Uye makasunu kukwa kundipo mama topic. Mune mda wati discuss in it. Like the topic ya tuku discuss and us. Nakai wana from comment section pane muna katondi vunza that question saka ndokuipira kwa muri saka munhu wese anezva nda kuziya kana kuwedzerera kana kubvunza comment section indiedu but chakakosha kudarika zvese don't forget to subscribe over warova kabera kako kari pa side apa kuti whenever panenda upload something ndio neto kutanga kuudzwa kuti aiwa pane chedi chaitika kusadzira zvimunya nditi yeah guys mundiregerero nasi voice rangu amene uri kuita ngire masese amene pamwe ndire masese ndisiye but ndakarwa ne flu. Mundire gero, au try it in what she gwi mudi mundi nzukisise wanditi. So nyaya ndina yo pano nas. Ndakai wana from comment section there's this this lady she asked me kuti naile jiskara, how do I know kuti this relationship will lead me into marriage? Don't vunzwa ndakaudzwa from the comment section kuti how do I know like this relationship will lead me to marriage? And is here guys. And is here. Inini pana pandango pindura mapinduro angu sa ladies kara. Kana mine shwekwezira. Mupa mapindura kupi ku comment section. Rega inti tangenda pindura ndichiti. Izo zo zinoda mngari ega. Andini kukunye pera. Zinoda mngari. Diega nukuratiza kuti. This is a true relationship. Ilikuso kulida into a marriage. Or it's not your relationship. Mngari ega ndia nukuratiza sunishosho. Giving example, ito fara ma example, esha nikambo sanganana zomu life. And kwa zao tindiye nchuku nye pera, ikana tindiye nchuku za life zomu mwono. Inini personally, ladies, kara, I was involved in such a relationship, ya kutinde kandika ifunga soka, di noti mwa kuriza rinwezi. Samariyari kwa my patients uso, kwa riyari, nara nenda kuriza. Oza katika desu kudai so, nda break a marriage yangu pepe, nda tombo gara, oh, ah, zi 1 year, zi 2 years, zi 3 years, nduku hilao, nduku try, utindini, ndi hileo. And this, what's guys, the gang kutze futishinetika. Nyaya ma heartbreaks hii. Zvinoenderana nekuti wabreakerwa papi handiti wabreakwa pabhonzo here kana kuti pachigunwe zvinoenderana nerelationship yamamwe nayo kuti were you married right kana muri married especially pane vana zvine zvakaoma that's heartbreak inogara ikadaro pambachana ndepekuti ma 26 years muri murelationship wobva wazoiswa heartbreak iyo inde pabhonzo chaipo iyoyo then kuzoita heartbreak yekuti tadanana last month then nhasi taramba naa nga andikaverenge ka heartbreak katikitika ndikaverenge. So inina was in a heartbreak. I mean yepa bonzo ya chondoya ndandiri. So nda hila zvakanaka naka ndawana mufeso wangu. Guys takafambidzana. And it was so nice. I still remember it was on 14 February pafali pepe. Taenda zvedu out. Do you know kuti ndaka propose wa muna haka fuga mapasi so. And I was expecting kuti ndo zvichaitika. And unoza tu wano ndo zvano farla. Wanda kakukuza. Yeah. Rumi rangariri rino refu. Govu govu rine masuri ini muri kunditi ndasimbisa ndisati ndasimba ini ndiye ndakatoti wandi inoranga riri zigovu govu rakareba zirume rakazvityora rikasvika pasi so rikaisa nemadzi pasi so rikabuditsa rinyi masuri yakakura so kuita kunge chitende chesemendi rikati will you marry me rakanditarisa maziso guys handimbodi kukanganwa that aitombobvemu mumaziso mangu that moment. Rakaita kugwada maso zvino mhasuro dzanga dzabuda arari zindimba raita kubuditsa chest chiditi chapanze kudai rasimudza zimusoro kudai rabuditsa chiringi rikati will you marry me scar andiri kunyepera I was so happy andina kana kutombomirira time kuti ndifunge kuti yes here or no ndakangotambanudza rinozi rwokoro ndikati yes aipapo kakachirika roko kwakusimba kuti peace of mind ndikati yes ndakadai so ringi yakapinda uzvinzwa. Ringi yapinda hapana wandaisa ziya kumba kwako kozvizwa kana huku chaidzo ndaidziziya mombe ndaitozoti iyo ndimanzuma uyu ndichariveki iyo ndimusumani iyo ndimanchena handiti ndaitoziya mombe dzese nemazita adzo kuratidza kuti I was now part of the family
vanatechava vaingotakangoisa misti ko ndotozvati havana airtime pakasalari kangu ledhiskara ndakutengera vatete vaichi airtime ende munhu wese anga kutondiziya ende nekuonererwa kunoita vamwarora vakaita sesu kuda kuonererwa tubuy love unenge uchiendesa tumagrocery tumaunderwear fanika kana tichipfekera naso uchitomboita uchikumurira uchipa vana tete ndanda kuziya famili yese vatezvara vangu vanga vakafa guva ravo parariri ndanda kupaziya inini vatete vamwangu aine nhumbu ndanda kutozva kuti vakaenda kusikani vanga vachitozozvara mwana musikana aitozonzi tekla ndanda kutoziya nezita huku ndaitozva kuti pane huku 16 machongo anga ari 6 I knew everything about the family nembwa nedzakambofa nedziripo dzipenyu I knew everything about the family but guess what guys hapana mboita kana 4 months ndabva kupfugamirwa kunzi uyu mary me murestaurant vanhuese vakavhura madzisoso munhu akabva atizirwa nemunhu anga atone nhumbu yanga ine 6 months so what I want to tell you my sister I don't know if you are answered but chokwadi chacho chinobva kuna mwari wazvinzwa vamwe vanhu vaunenge uchiti marelationship aya pamwe ndo matsvene emuchechi maiwe waona sesi wakapfeka rokwe refu wakaisa kadhuku mumusoro ukati ndavawana guys ndo vanenge vachinofara vari kumafaro mausiku kana vazouya vaisa bhaibheri pano pachesta vakuti in his name vako vakuimba vachishamarara but musiku varamba vata vachitamba gti jaivhi kumadhanzuko saka kuchisina munhu musvinu kana brother chaivo vaunoona vakaisa burugwa panzvimbo vakapakatira chibhaibheri apa unoti ndivo chaivo manheru ndo mhondi vari kubatsira kunorobha vanhu ikoko saka munhu musvinu chaiyeka akutobva kuna mwari and the real truth inobva kuna mwari kuti is this relationship fruitful to you kana kuti haisi ende mwari kana uri munhu anonamata mwari anokuratidza ininika ndainamata kudarika zvandokuita mazuva ano this time I think pamwe kutinda kuti simbei simbei ndainamata guys mazvinzwa zvokuti inini mwari akandiratidza dai asina kundiratidza dai ndine rumwe runhumbu izvozvi ndakuita mwana wechi7 uruzvidza but mwari anokuratidza kuti orit fine chero uchivhura gumbo vhura wakapfeka kondomu kana uchivhura gumbo usamuperese mwari anenge achokuratidza handi kumunyepera daizvozvo ndine rumwe runhumbu rwakati tusununukura ndane vana vanga 7 ukuzvanamani saa mwari anenge achikuratidza so my sister I don't know if you are answered but what I can tell you my sister ndezvekuti mwari ndiye anokuratidza isusu tega panyamaka hatichambozivi ende unoziva kuti chidzimwe hama idzodzi dzivandikukudza this is not the correct term but let me tell you varoi varoi dzimwe hama dzekuvarume varoi vanenge vachinyatsokusiya uchiuya vachikugamushira vachikutambira vachitambira masitondido zvinonaka masikonzi but vanenge vachiziva kuti mwana wavo anoda ana tekla anoda ana tembena anoda ana sindi anoda ana samanthi vanenge vachiziva varoora vese but vanenge vakangoti shi vakanyarara because they are greedy vanenge vada kudya iusa lejiskara yaa hard working woman unoenda wakabata tumapepe bag inani miri kungosurpriswa nemurume chete sometimes ndinoenda kutosurpriswawo ndotoendawo ndakatenga magrosari ndoita se pu handizviite pfuura tira pasi mbwa inonge pu handizviite futi vanenge vakanyarara vachirombera kudai magrosari uchiburitsa bububu hembe uchiburitsa nyapa bububu but vachiziva kuti ndosvikita mwanawo saka mwari ega ndiye anokuratidza kuti maiyowe apa relationship yenyu iri kulead into marriage kana kuti mama relationship yenyu ndeye mahumbwe mwari anozongokuratidza saka zvese sisu vangu ndinotisinda kuna mwari I don't know guys malike enyu akandikoshera musakanganwe below the comment section just let me know what you think kana mune mama matopic amunoda kuti tidiscuse zvamunoda kubvunza let me know below the comment section again don't forget to subscribe wobva waringa kabhera kakoti but notidiscusa nyaya dzakadai aiwa unowanikwa uchadzinzwa and it is my wish kuti pandinouya panapa I'll add value in someone's life this is my wish kuti ndichitamba zvamunochiita majokes umwe munhu ngadi ngabatsirikane I hope my sister mabatsirikana kuti inini hamusa lediscara handingadi kukunyeperai kuti nekuti waintrodusedwa kuhama dzemunhu ndokuti uzive kuti anokurora no unotoona vese kana neni ndakatoradzidzwa rinda chairo guva chairo but ndiri kupi yezvi ndakagara murume upi murume akatotizirwo saka just leave everything to God that's my advice I don't know your opinion guys below the comment section you're free to tell me whatever you think your opinion